Hello guys, sokuchingamizani chirongwa chenyu chama-secret nama-confessions. I hope you had a wonderful weekend. Mongotiudza kuti weekend yenyu yanga iri sei. Veduweka nyaya dzanhasi dzakati wandei, regai titange nekutanga vatete. Ndisati ndatanga nyaya yangu, regai nditange kukota nziyo yakaimbwa naPaul Matavere inoti wezhira we uya undionerewo, ndokudzidza kuba ndokurumwa nembwa. Vhesi iri Paul Matavere akaimbira ini dai ari mazuva ano zvainzi chiprofita chakaburuka. Vatete, ndichiti ndirombe for the first time, ndakabatana nacho pfumvu mutown, disaster overload. Tete ndakasanga nechimwe chiposta changa chakaita zvekuroverwa pamuti, chaive chakanyorwa zvakawanda wanda, someenzanisa magic wallet uye bucket money. Ini nekupata kwava kufunga kuti bucket money iri easy. Hameno brain dzangu dzaisafunga mushe here. Vatete, zvimwe kuda inhamo yaive yapinda mumalad intestines angu. Handina kunonoka kutora nhamba dzerunhare dzaive dzakaiswa paposta raivepo. Ko zvinhu zvacho zvaida kuti changamu ugare waguta magetsi asati aenda. Ndaiziva kuti masadza eaters angu haatani kuhakira vatete, ndikati iyi simbi ida kurohwa ichapisa kuti tasanuke. Ndini uyo, handina kunonoka bayei nhamba. Makadii, ndakaonawo posta zvichinzi munobetsera vane matambudziko emari senge ini. Vatete voice rakabva radavira zvikanzi ndizvo chaizvo. Zvikanzi uri kupi? Ndikati ndinogara muno muZimbabwe. Zvikanzi waita zvakanaka, waita rombo rakanaka. Ndiri kukwekwe pari zvino, asi ndiri kuda kumukira bhazi mangwana rinoenda kuchechechi kwandadaniwa. Saka kana uchikwanisa ngatisangane murengi mangwanani. Handiwanzo kufamba ndichiburukira ndichiita mastation hobo. Vatete kupata nekuva desperate zvakasangana. Second and hot air yekugeography ikakonzera kuti mvura inaye, it's a recipe for disaster. Ndaifunga vatete kuti ndiri kugonerwa, izvo ndiri kusangana nematambudziko mukati muupenyu kunomavhurira door sevaenzi ndichimati welcome home tikachere. Sekuru vainge vati ndiwe ne$100, ndikazochema kuti sekuru vainge vamedza demo, ndikazodzikisirwa kusvika pa50. 50 yaiva inani kudonhedza bhuru. Ndakamuka mvura ndakavata ndachera mugodhi, nekuti kwanzi shiri yakangwara ndiyo inodya gonye rakanaka. Ugonye rakangwara ndiro rinodya shiri. Hameno zvigone here zvirunga mutauro unzima tete. Ndakangoita wedhadha wemugeza 2 minutes kungopinda nekubuda mvura. Ko ndaigogeza zvinoenda kupi? Ini ndaingogeza everyday. Mari komi ndaive ndakaisa panodziya yakatochinjika iri coin, sokuti ndaisada madelays ndapinda mutown. Ndainge ndisingadi zvinondipesanisa nemari kunditadzisa kuita mbinga. Kwetezve, no, I cannot. So tete, ndakasvika murengi ndichitarisira kuona munhu akabata mabhaketi. That was not the case. Ndakafona pana ndokuona foni iri kudairwa nemurume wakaita wechidiki. Zvavainzi ndisekuru wani. Ndongoti sekuru kumunhu mutukutuku wakadai. Vatete, akanditi ndiswedere pedyo titaura. Ndakaswedera ndikabvunzwa kuti ndainge ndauya nemakwati edare here. Ndakavhomora 50 yangu ndokuvasvitsa. Vakangovhomora vatete, umwe mudzi muchikabudura chavo chekaki kwava kundisvitsa. Kwava kunditi ndinotenga bhaketi rine muvharo ndikande mudzi uya ndomira 3 days. Zvaive zvisinganetsi konapo ndinenge ndadova nemari. Tete, ndamboti ndakapata, ende ndakapata zveshuwa. Ndekupi kwamakamboona n'anga iri mobile isina painoti apa ndipo painoshandira? Ndekupi kwamakamboona n'anga iri genuine inofamba ichizviadvertiser nai veduwe? Zviya zvekunzi kuenda kuchecheche aiva mastatement kuti ndifunge kuti kuitirwa favor, kuti ndifile special. Izvo kwaniko munhu ari kutohasla, ari kutotsvakawo kurarama, ende vakapusa seni vachitohlera. Vatete, dzokera kumba nebhaketi rangu riya. Vamwe mai ndokuvhengedzera kwanzi, asi matimwedzere mabhaketi emvura. Woti mvura inonetsa kai? Ini ndakasvika ndikakira bhaketi rangu modrop, kurisa panonzi chaipo. After 3 days ndakavhura ndokuona hamuna chinhu. Mukati handina kujutiwa ini kutengeswa mashizha emupopo. Vatete, ndakafona ndikati, what is happening? The bucket is not doing the things that is supposed to be doing. Zvikanzi aiwa, ndakakoshwa kuudza kuti mubhaketi rinoda ropa refresh. So pari zvino chimbonotenga huku dzemafidha 2 uuraye uise ropa mubhaketi, asi nyama yacho ndaisafanira kuidya.
Kamvesa kakaisa zvakaita here. Huku dzemafidha 2 futi ini ndichitsvakawo mari. Pedzezvo unzi usadya nyama yacho rasa. Hakusi kuva wesifu here uku. Asi sezvandambotaura pamusoro apa kuti paive pasangana hot and cold wind. Terrible disaster chaiyo. Ndakaenda kunotenga mamburela angu maviri. Chekei musoro vatete, itei zvataurwa. Ropa rakati richinogwamba ndakaona mubhaketi mune mabhuru maviri. Ndakafara zvevatete kuti at least ndaive ndaita marecoveries. Dei ndiri umwe ndakabva ndazvirega ipapo. Asi zvamunoona mari iyi ine chitema. Ndakafondera sekuru ndikati zvinenge zvinoshanda, vakangoti zvangu hazvikoni. So ndakatanga dziri huku vatete ndokupinda mumbudzi. Mombe chaiyo yaidonha ropa ndichisa mubhaketi. Ropa raimwiwa vatete. Chamwa chacho hapana ichiziva, hapana achiona, asi iniwo keshi ndaive ndava nayo. Ndakatotama kubva kulokesheni vatete tufurniture tokugadzira kumashops ndakasiya, ndikati vaida vatore. Chandakangotora ibhaketi rangu kubva kulokesheni kupinda mufully furnished flat muCBD. Ndakazofundira mufesi wangu wekundigadzira madhiri vatete ndichiti ndikande drink pamobile money platform. Akati ndikande, akanditi asi mari yandaifunga kuti ndinayo yaiva sick money. Ndaiva nepotential yekuita mari chaiyo chaiyo. Akanditi usiku hwemusi uyu ndiende pabhaketi iri ndinorisheka katatu asi ndisarivhura. Vatete mari ine chitema iyi. Ndakatoita kuseta alarm 12 dzichingoti ngende kwakuenda pabhaketi riya zunzei rutatu ndiyesiyei zvakadaro. Vatete ndichimuka mangwana ndakaona mufoni mangu mune 10 missed calls. Vaiva sisi vangu mai Chenai. Hanzi mai vakangoti musoro pakati peusiku. Ndiye pfau zisarai. Vatete zvaive zvisingambodi mathematician kusolva equation iyi. Ndaive ndakaromba ende mushonga wainge wakashatisisa. Ndakaita mari, mota hamuzombodi, nekuita mari uku handina pekuisa musoro, handina imba inonzi yangu vatete, ungorojawo dzevamwe. Hama dziri kupera kufa vatete. Ndiri kutoziva kuti ndini ndiri kuzvikonzera. Mabasa angu aya vatete, mazvokuda mamanga enyura. Handichadi zvebhaketi mani izvo vatete. Ndakafondera mufesi wekundibatisa live wire uyu. Namba dzake hadzichapindi. Handizivi kuti kuda akachinja line here, pamwe akabuda kunze kwenyika. Zvimwe vakadofawo vatete. Asi handoziva ini bhaketi handichadi. Hama dzakundivenga. Handina mwana, handina mudzimai, handina chero kiti, chero imbwa. Ndaiti ndikati nditiwo peti vatete, inofuma yakafa, no kurwara, no anything. Chero katenga imwe same things happen. Vatete ndobvunza mubvunzo kuti chinomwa ropa mubhaketi chii chinofuma chakauraya ana kiti kana ana imbwa. Ndiri kuzviona izvezvi kuti ndakatamba nematope pasina mvura. Ndiri pataiti vatete, chii chandakapiwa chinoda ropa zvakadaro. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Inovingwa nemushakabvu kuhope. Makasimba here tete, mukati azogara munyika muno munoitika zvinhu zviri strange zvisingatsananguriki vatete. Nezuro handina kana kudzishunya hope. Ndakavingwa nemushakabvu akandibvunza kuti wanga uchitambirei nekutsika-tsika pamba pangu. Vhiki rapfuura iro ndakashayikirwa nabanguru vangu Vanyati, murume wavatete vangu, hanzvadzi yababa vangu. Ini hangu ndingangoti ndakakurira mumba mavatete vangu. Vabereki vangu vaive zvavo vapenyu, asi tete Mildred was my favorite. Bankuru was my best. Zviya zvekunzi bankuru vanoabvisa ana mai nini hangu ina handina kumbosangana nazvo. Vatete pandakasvika stage rekuti ndabva zera, ndava kutarisira kuti ndive nemukomana. Bankuru vangu vaivheta vakomana vangu. Vaitokudza kuti uyu tsotsu, uyu ane mukadzi, uyu ari kukuda kutambisira nguva. Vatete vangu Mildred vaitojoka kuti bankuru vako havadi uroore, ari kuda kuti uye pabarika pano. Ndakazoroorwa vatete nemunhu wavakaapuruvha. Ndakagara hangu zvakanaka. Bankuru vangu ava hauna musi waimbovaona vakatsamwa. He was ever smiling. Saka bankuru vangu pavakabatwa lung cancer yatova advance, hazvina kundibata zvakanaka. Bankuru Nyati vakarwadziwa kusvika nguva yekuti vaende yakwana. Rufu rwakaitwa vatete. Musi weburial, ini semurami ndaitambira chikomba changu kuonekana nacho tiri kumakuva. Vatete ndakatamba kuonekana nemudiwa wangu. Ava manheru handina kana kumbodzitsunya. Ndaiva mukoti. Koti ndichitongeswa vatete kuti wanga uchitambirei pamusoro peimba yangu uchinditsika-tsika. Pekutanga pakauya hope idzi handina kumbodzitora serious. Ndaingoti hangu kutya semunhu ainge asvika kumakuva, zvimwe kwaiva kuvhunduka. Vatete hope idzi
dzakadzokazve dzichibvunza kuti zvandanga ndichiita ndandichizviitirei. Mutongesa ainditengesa akati kuti zvindinakire ndinofanira kuripa mbudzi kuhama dzake ndiko kuti andisunungure. Nhai vatete, zviri kuhere izvi? Upane ari kuda kutamba nebrain dzangu. Zvondisvitsa pamubvunzo watete wekuti vakafa vanogona here kutaura napenyu? Vakafa vanogona here kurongera vapenyu zvekuita? Yedu vamwe yaitsvina yakuda kundivhiringidzira upenyu. Vatete nedare vanozivawo kuti panofambiswa sei, ndibatsirei. Mukati mushakabvu uyu achiri mupenyu yaisava njiire here? Zviri kuhere izvi vatete? Pamwe zvimwe ndava kurasika, ndidzosewo mugwara rakanaka. Vanozivawo zvechivanhu ndibatsireiwo, ndiudzireiwo zvakanaka kunoripa nezvazvakashatira. I know kuti we have a lot of different beliefs here, but chandoza ndechekuti vakafa vana chavanoziva. They know nothing. Ndoza kuti tichaurayana nenyaya iyoyi, asi the truth is vakafa vana chavanoziva. Zvinhu zvese zvinenge zvichiitika zvezvekuti chidhoma chazomuka chiripo ingerozi dzasatani dziya. Kuti munhu anomuka achitsvaira mumba, kana kuti munhu anodidi, ende munhu achona mune muchitowa nevoice tongoti ndini mune muchitowa voice rangu, akadopfeka topelo, akatodai, ototi hao, imi musadaro kana mundihlisa, achitaura sematauriro angu. Asi munofanira kuziva kuti Satani haana kutoregwa simba. Ngirozi dzaSatani dzinoimitata. Remember kuti paunozvarwa une ngirozi yaMwari, une ngirozi yaSatani. Iyi yaSatani ndiyo inenge ichikunyengera ichidi, and it knows kubva zvawakazvarwa. It knows the way you talk, the way you speak, what you love, kunzvimbo dzaunoenda kudoro chichi, it knows everything. Same for God. Inenge ichirekodha kuti nhasi adai, nhasi aita zvakanaka, nhasi ashata, nhasi ada nemurume munhu, zvese inoziva. Saka ingirozi dzaSatani ndozvandinofunga, ndozvandinoziva zvakare, because Satani haana kutoregwa simba, akangodzingwa kubva kudenga. Uyai nemumafungiro enyu. Let's agree to disagree. Alright. Regai tiverenge nyaya inotevera. Nhasi nyaya dzacho dzakati wandei. Hello auntie, how are you doing? I was touched nenyaya makaposta 2 days ago. I'm here to empower my fellow women. I was also in the same situation, and I grew up ndiri mwana aitambura, and ndakazvarwa ndiri 1. Amai vakafa when giving birth to me. Ndiri nherera, ndiri mwana wekukandidzwana kuma-rape cases ndakatosangana nazvo. Ma-relationships hapana chinofamba nevana vangu 2. My first was a result of rape, then second wekumurume wandakawanawo zvikazoramba pakati. Nyaya haisi pane zvandataura. Kana tiri mu-abusive relationships, togarirei. Ini tete ndakashinga ndikabuda mumba mandaigara apa murume ari so abusive. Murume aitsvinya iye, aita zvaanoda pamberi pangu. Kana chiri chipambi, aitira pamberi pangu. Mwana wangu wandakasenga inini aimutaurisa negirlfriend, yekutsvaga zita rekupa mwana negirlfriend yake. Ini mai ndiripo, zvakandirwadza tete, ndakaita heartbreak ndirimo mumba imomo. Ndikazobuda apa, ndaishanda only 1 day, but hazvina kunditadzisa kubuda. Ndaitengesa kese kari kutengeseka, ndaitengesa. Mari 1 day iyoyo ndiyo yakandisimudza kuti ndikwanise kuchengeta mwana wangu. Handidi kunyepa zvandakatadza ndiri marriage imomo. Ndakazvigona ndiri 1, ndine mwana wandinochengeta wangu. Now he's turning 5. Ndomuchengeta ndiri ndega. Handitodi kunzwa nezvababa vacho, because he was dangerous kwandiri tete. Kana tiri ma-abusive relationships, ngatibudei. I'm a living testimony. Basa remaoko randinozviitira kuya kwandaishanda day, ndakushanda every day, Monday to Saturday. Ndikadzoka ndoita ma-clients anoda kuitirwa ndichikiya. So why staying muma-abusive relationship? Ina handina hama, not even anyone. I only have God. Ndiye rutiziro rwangu. Usabvuma kumbunyikidzwa nemurume unotokwanisa kushanda ukatoreiza mari yekuvaka musha uri 1. Why can't you do that? Ini ndakazviudza kuti my life and my kids are my priority. Zvekuseva, it's a story for another day. As long as I'm at peace and mwana wangu hazivi chinonzi violence, and asati amboona ndichishauta okuchema, so vasikana ngatishandei titsvage mari, tichengete vana vedu. Vanhukadzi vari kufa kunze uko tete. Amen. Amen wombei, amen urui. Moza kuti this is an encouragement. Takaverenga last week, takaverenga nyaya dzevanhu vari ma-abusive marriages. Unenge uchingogara uchishanda 2 days, pamacho unenge uchibhadhira rent, uchitenga chikafu, uri kuvaka katurumusi kako, uchingori nemumba, uchigara mumba nemurume anokuabuse, asina chaari kumbocontributa muupenyu hwako besides kukuabuse. Do you know kuti kana uri munhu ari abused, unosvika pakupera esteem,
unotadza kana kugeza, ukasvika pane vamwe vana unochema because you feel less of a human. Madzimai ngatingwarei. Handiti alright, regai tiverenge nyaya inotevera. Hi Auntie Glory, I will try to write zvakanaka than audio. I am your follower. This is my story. I don't use Facebook, so please help me share my story through this platform. I'm a lady aged 32, but people say I look older, like over 40. Some even call me Big Mama, like old mama, and it hurts, Tete. I always think of committing suicide. Zvakatanga when I was 18. People would assume I'm 30 years old. Ndakambotanga ndisingabatikane ndichingoti kudena kwevanhu. But as time went on, it became worse. That handipfimbwe nevakomana, ndaipfimbwa nevarume vari married, and it hurts. Vachitofunga kuti ndiri mvana because of my face. Tete, help me. I don't have confidence. Ndikapfeka trouser unonzi vanhu vachizezana kuti huna chembere singadi kura. Ndikada kuswedera pane vanhu veage yangu unoona vasingadi kutaura neni. The other thing is ndinopomerwa mhosva pandisina kana kumbotadzwa. Ndikanyengwa nemunhu asiri married, anongofona 2 to 3 times. After that, hachatori anything to do. I was in SA because I thought maybe zvinopera, but hazvina. No one would become friends with me for a long time. No boyfriend, only varume vakuru vaitondipfimba vachiti mama mune vana vangani. I'm starting to cry as I am writing it. I came back to Zim chikoro ndakaguma form 4, so ndinoita mabasa emarestaurant, kusuka nekutsvaira mumafilling markets, housemaid, etc. I'm a last born in a family of 6. Tete bvunzai vedare kuti situation yakadai pane vaipfuurawo here or hapapfuuriki. I'm hopeless. I'm always indoors. Pfungwa yesuicide is always on me. But ndinozongoti mai vangu vanondida, ndikazviuraya vanofa neBP. Right now I'm in another foreign country, but no boyfriend. Mari haibatiki, so ndakazongozvidza kuti Mwari vachaita munana one day. Asi pfungwa yangu ndeyekuti mai vangu vakafa before me, ndichazviuraya hangu because ndikazviuraya ivo vachiri vapenyu ndinenge ndavabaya nerakagomarara. Mind you, tiri 6 mumba medu, 3 boys and 3 girls. 1 sister vakaroorwa vakachata, 1 akaroorwa, vakomana vane dzimba dzavo. Tete, help me, ndinogara chingochema ndatambura ini. So she's 32, but people say she looks over 40. People, they call her Big Mama, and it hurts. So maybe she might be big, and it could be plus size. When I was 18, people would assume I'm 30. Saka, I don't know. Do you think kuti pane zvimwe zviripo here? Tisati tada kufunga, tisati tada kuenda with the spiritual part. She said she's big. Saka, it's obvious kana uri une muviri muhombe unobva waita kunge uri muhombe kumakore ako. I don't know, Heidi, if it's possible kuti timboita ka lifestyle shift so. Anditi, ka lifestyle shift kuti makuseni mbomuka umanye 1 kilometer. You start with 1 kilometer. For the next, and if you commit to doing something, you stop after 100 times. For the next 100 days, you're going to wake up and run 1 kilometer chet. Kumuka uchijoga cheko. Number 1. Number 2, pardon myself. I think we're going to talk about this. I'm going to text you. Then toda kuti umbonamata chaiko, kutsanya chaiko, kuti Mwari bvisai munyama uri pandiri. Because nyaya dzekupomerwa mhosva ndodziziva. I know that very well. Unopomerwa mhosva pagoshaya vanhu vanokuda, pambachona nekuti maybe unenge uchiluka like ameno. So I'm saying we need you to pray before anything. Kuti umbofasta kuti Mwari, I need you to change my life. Right now we are starting a new year, and it upinda mugore une ma new year's resolution ekuti toda kumhanya, and it kumhanya for the next 3 months. You need to start going to the gym, exercise. Alright, timbopinda muvanhu vari kutsvaka dzerudo. Anyway, kwakadini kwamuri? Ndiri mudzimai ane makore 33, ndiri muno muSouth Africa. Ndinotsvagawo murume wekufambidzana naye ari serious, anoda zvekuroora, ari ready kuroora kutangira pa37 zvichienda. I'm HIV positive. Mukandiwanirawo handidi vanotamba, ndinoda anotya Mwari, anotungamidza musiki wezvese pamberi. Ndichireva iye Mwari. I hope vanenge vari serious vachauya kwamuri mozopa namba dzangu. Ndanga ndakangamwa ndine vana 2 asi vari kuZimbabwe. Inotevera ilo Tete, muri sei? Zita rangu muchanditi Blossom. I'm a lady aged 31. Ndiri kutsvakawo basa rekuchengeta pamba ndichibhadharawo kuZimbabwe, especially muHarare or surrounding areas. I'm willing to relocate at any time as long as ndangoriwana basa. Handina hangu mhuri, ndinovimba, muchandibatsirawo Tete. John yandiremera, please help me
kune anenge achida kuziva more about me, mumpawo namba dzangu. Alright. Makasimba here chete ndiri mukadzi ane makore 32 uye ndine mwana 1 nekutsvakawo kufambidzana naye ari HIV positive nekuti ini ndiriwo HIV positive. Ndogara muSA ndikawana ari around Joburg, Pretoria, Rustenburg neBrits ndingafara. Ndodawo munhu anotya Mwari uye ari pachokwadi. Ndatenda tete. Saka munouya muchitaura kuti mudaningi. Guys, problem ndekuti varume paplatform pano vashoma. Kana kuti vacho varipo vanenge vari married. Like ukaposta vashoma vanhu vanoresponda. Kuuyawo vakomana vazhinji vacho vanenge vari matsotsi man. Alright. Makati tete, I'm age 44. I'm a woman age 44. I follow your channel. I'm in England. I'm looking for a life partner. I'm an easygoing person. I just want someone to share. I've had bad like Panege Rudo ish, but I feel I have so much love to give if I get the right person. I'm HIV positive and I look after myself well. I need someone who can accept my status. I'm in between 50 and 55, who's settled. I have 2 children, but Shijinji Trozotaura. Kanariko Hake, are ready? I'm here. Mpeo my email address. Wakarumba Kwete, I have a good relationship with my God and I take it seriously. I'll be waiting tete. Ndaitawo dambudziko mulife yangu ndiri musikana ane 25 years ndiri kuuniversity izvezvi ndiri part 4. Anti handisi kunzwisa zviri kuitika mulife yangu chero direction chaiyo handisi kuiona. Kukura kwangu kwese I was a loner. Ndiri munhu akanyarara. Chero shamwari ndaingoita 2 or 3 friends. Growing up I had a younger sister but she passed on. Ndiye aiva ari shamwari yangu ende shuire yangu ari mupenyu. Ndinewo wokuudza zvinondinetsa. Namama hatisi that close. Ndingati mazuva ekutanga andinoenda kumba ndipo pavanomboitawo tunyaya neni. Asi pakaita 2 to 3 weeks zvotochinja. Hatifanirwe kutaura zvakaipa pamusoro pavabereki uye mai vangu ndovada asi rudo rwakawandira kune the other sibling. Favoritism chaiyo. Kukura kwese ndaiona vaindisarudza so ndakapedzera ndawithdraw from here. No communication, no what. Dzimwe nguva vaichema nekufonera hama dzavo kuti ndavatuka. Kutaura kudai vanondisarudza. Nyaya yangu ndeyekuti ndakapedzisira ndakuita zvinhu zvangu tete. Ndasvika form 4 ndakaenda kupati nemashamwari. Ndambotara ndaive shamwari shoma. That girl was older than me. Takaenda kugingi renyu here. I was drugged. Ndinofunga ndipo pakaenda umhandara wangu. Handina nhasi handina rangariro kuti zvakafamba. Same. Ndava form 6 ndakaita mukomana ndaenda ndichinomuona kumba kwavo kakawanda asi rimwe zuva he forced himself on me. After that akanditsoropodza ndaisava mhandara. Handina wandakaudza hatina kurambana hedu but zvese zvakachinja. Ndakazouya kuyuni anga akugara achindituka nekundiita hure. Ndikanonoka kutaura naye kusvika tarambana. Ndakaita mumukomana tete akaramba. Kandiramba ndaramba kurara naye achiti this is university. Ndokusiwa murelationship number 2. Ndaiva part 1, 2. Now nda part 4 kudai. Ndakasanga nemwe mukomana tikashamwaridzana kwete zvekudanana muna October He was so good to me till aninvita kumba kwake. Ndikaenda ndichiti ndisawira but until he also forced himself on me. I tried zvese in my power kumurwisa asi zvakaramba. After that akaita kunyanondida kutumazuva but then akazondiudza ane musikana wake. Akatanga kundiudza kuti ndine mamhepo handidiki handiti ndigadzira nyaya. Akatanga kuudza vanhu about nyaya idzi anti kutaura kwaaiita aindiita pambi kuita as if ndakazvimanikidzira pari. Apedza akandibloka which was okay. But now anti ndafambiswa mbiri yeupfambi uye matauriro ake akati ndakarara neshamwari dzake asi handina. I decided to move on. Ndikaona umwe mukomana anti asi takatanga kudanana last week but the guy apinda murelationship yangu. Now the guy akundiavoida anti handiziwe ndoita sei. Ndikuedza kukangamwa zvakaitika naye zviri kuramba. Ane mhosva ndini ndakaenda kumba kwake. Ndaiti chave chigondora. Ndikatya kunoita police case. Zvikasvika kumba ndotangira papi. Current relationship yakutopera. Munyama here because wese wandinodana naye endgame anenge achida bonde. Izvo zvandisasika apa akazvimanikidza pandiri akusvibisa zita rangu. Handina peace. Kutorora chaiko ane time kungozorora 5 hours akawandisa. Handizivi kuti ndiite sei. Dzandaiti shamwari pavakazvinza vakazvisudurudza pandiri. Kufamba inanstarter ndoita sei handizivi. I feel like ndiri cursed. Wese anoda kuenda padhuze neni anopedzisira akundisema
vanhu vari kuzvibvisa pandiri marelationship ndiri kungosiyiwa. Rape anti I was raped, ndikazvifunga mwoyo wangu hauna rugare uye wekuchemera handina. Dai munin'ina wangu ari mupenyu ndine kwekuturira matambudziko. I can feel myself drifting away into an abyss. Dzimwe nguva ndinoshuvira kufa chaiko pamwe ndingazorora. I can't remember day randakasekererawo kana pandakafarawo. I need help. I'm lost cause ndozviziva I'm a disappointment to my parents. People use me then dump me afterwards. Handizive ndiite sei. Ndinonamata kuna Mwari asi handioni kunge munamato wangu unosvika. Handizivi kuti ndiite sei. Chandingataura kuna Haidhi ndechekuti mukomana uyu he used you, he raped you. I don't know. I think anoda kuti munomutaurira face to face kuti you know what you did was wrong. Wakandirepa iwe wapedza ukanoudza vanhu anoda kuripoteko. Because I know that right now the most thing that you think is important is protecting yourself and protecting your parents. You don't want your parents kuti vazive ndozvakaitika and all. But for him to stop, he needs to be stopped. Anoda kustopiwa. Ndipei nhamba dzake timuudze. Pane vanoziva mutemo, mubatsire this young lady because munhu ari kuuniversity and anosvika pakubhuliwa. Saka panoda munhu ari stern. Someone who's going to tell him to stop. Because hautori musikana unovata naye kuroom, you force that girl. After that, you start spreading rumors. Uri wrong. Haidhi, I need you to concentrate on your studies. At the moment, you said you are 4-1. Ndisatanu, haukutopedza degree. Anditi. So you need to concentrate on your studies. Zvekuzviuraya, it's out of the picture. We don't kill ourselves because of, we don't make permanent decisions when you're emotional. Anditi. My permanent decisions, we don't make them when you are emotional. I know you are not okay at the moment. Vanhu vanenge vachikudai, but hapana chisingaperi. Zvinodarika next week vachawana zvimwe zvekutaura and life will continue. Hi auntie, makasimba here. Ndakambokusenderai message yangu mukaposta and then I promised kuti ndichazouya neimwe nyaya. My story goes like this. Ndakaberekwa muna 1990. Vabereki vangu vakasangana, baba vangu vaibva kuBulawayo and mai vangu vaibva kuHarare. So back then kwanga kusina mafoni. At times baba vangu vaienda kuHarare kunoshanda. Mhuri yavo yosara kuBulawayo. So my parents pavakasangana, baba vangu vakanyepa kuti vachiri mukomana and is not married. So vakadanana for a very long time. Zvekuti amai vangu vakatoendeswa kumusha kuBulawayo kunoitwa introduction kuma parents ababa vangu. She met my parents ababa vangu nedzimwe hama and everything was okay. Eventually mai vangu vakaita pamberi. So pakunotidzwa paya ndipo pakazobuda chokwadi kuti baba vangu munhu anga achitori nemukadzi nemwana plus mukadzi wacho anga ane nhumbu yechitungu. So vanatete vamai vakati hatingaregedzi mwana achigara pakadai. Vakabvunza kuti unoda here zvebarika. Mai vangu vakaramba vakati havakwanisi kuita zvebarika. Ndiko kudzokera kwavakaita and that's how she became a single mom. So zvinonzi ndakazvarwa ndikachengetwa. After 6 years mama vakaroorwa nomumwe murume. She got married to a very amazing man. I can't call him a stepfather because ndinenge ndichishora kuchengetwa kwandakaita. That man is God sent. Ndakarerwa zvakanaka auntie. So auntie takagara and all was well. You know my family setups. You know pane hama dzinombouya dzechishanya kana kuti munenge muchigara mulocation. Tisagara hedu mulocation. Kwaigara so many of our relatives. Hama dzakawanda dzaiuya kumba kwedu. So then I remember very well, I was around 6 years. Kune this other sekuru who used to come back then. He was around 15. He used to come kunorara kumba kwedu because kumba kwao kwanga kusina space. Sekuru ava vakatanga kundigarisa pamakumbo. Vaigara pasofa, kundigarisa pamakumbo. Vakaita kunditarisa. Saka vaita zvekugumanisa chinhu chavo pane chinhu changu. I don't know if I was too stupid or too naive to know what was happening. So that's how it started. As time went on, Sekuru started touching my private parts. But then, I don't know, auntie, even today, I still blame myself. But why did I keep quiet? Was I too stupid or was I too young to say something? Sekuru started making me touch his thing. I remember when I started going to school in grade 1, takatanga kudzidziswa this other poem yataita pa-assembly every day. In the poem, rhymes no sex before marriage. After marriage, stick to one partner. So that is when I discovered that this is wrong. No one is supposed to touch my private parts and no one is supposed to make you touch their private parts.
So at that time, sekuru vanga vakuuya kumba kwedu more often. Remember, in the beginning, he was supposed to come kumba kwedu kunorara chete, but now vakanga vakuuya vachiswero. So that day, pandakasvika kumba, he wanted to touch me, and I told him, taudza kuchikoro kuti no one must touch me. Then he threatened me. He said, "Ukaudza munhu, I'm going to kill you." Then ndora yamnina wako. I remember that time, I had my little sister, and I loved it too much to say anything. So I left Sekuru to continue. Sekuru started showing me this book, rakaita kunge magazine, but it had my sex styles. Sekuru started showing me my pictures of everyone having sex. At that time, I did not understand what was happening. And then Sekuru initiated what may be was sex. I did not know if I should call it sex. So Sekuru started having sex with me at 6 years. So it happened kuti vainditi today tiri kuita izvi vachinongedza picture inenge iri mumagazine riya. So I will just lie there and let him do whatever I do. Until I think I started having dog style when I was very young. I remember 7 years, he took a towel and wiped me number 2 kwangu. This is too much. I don't know. I don't remember until today. And I wonder each and every day, did he really do it from behind? I don't know. I don't remember. And then I don't know. I can't remember. But did I have an STI or not? Kana which was pain from penetration. I don't remember. I remember one time ndairodzwa pakati pemakumbo on my private parts. I was in so much pain. Ndaifamba ndakavhura makumbo. Ene vana vandaitamba navo chibva kuchikoro, they were laughing at me kuti uri kufamba sei, but I was in so much pain. Ndorangara ndichizoenda kumba, and mama vakandibvunza vabva kubasa kuti ko uri kufamba wakadaro waita sei. Ndikati handizivi, and she just told me to go and bath. Handi munoziva masaga aya emapotatoes emaorange. Vakandipa saga vakanditi kwesha pakati pemakumbo ndikageza. I still wonder up to today, did she know something or suspect anything? Today, this went on and on for many years until Sekuru left Zimbabwe, vachienda South Africa. That's how it finally stopped. I then grew up nikapinda marriage, but I was very young. When I met this man, I think he expected me to be a virgin, but that was not the case for me. Aigara achibvunza. Tikazosvika pastage yekuti tanga takunetsana about it because aida kuziva kuti kumandara wakaendepi, because he had married me very, very young. So then I went to one of our pastors and ndikavaudza what happened. Pastor took my husband, akamugarisa pasi, and told him. So murume, we went to one of my relatives and told them about what happened to me. Saka pakaitwa dare, but padare apa mai vangu was not there. I remember mudare ndichibvunzwa kuti unoda kuitwa muroora wehama dzako here, because wauri kuti ndiye akaita izvi ihama yako, ndisekuru ava. And Namai was there padare, but Sekuru vanga vasipo. So I remember mbuya vangu mai vamai vachindibvunza, in fact vakataura kuti dai vakandiudza ndaikurova imese. I was young. I was just a baby. I was only 6 years old when they started till 10 years, compared to someone who started doing this when he was 15 until he was 20. I don't know kuti ndizvo here zvinoita kuti unonzi dai wakandiudza ndaikurova imese, but my innocence was stolen by that very same person. Now tete ndakura, but zvinhu zvinondirwadza, zvinhu zvinondidya. Marriage yakazopera ikaparara. Everyone that I meet, sex life yangu is very poor because I think I keep going back. Even munhu akaita ka negative comment, my mind takes me back ndichipukutwa magaro kuti munhu aise chinhu chake kumagaro kwangu. So like my partner anogona kungondipa ka negative comment even as a joke, but zvinondibata and takes me back there. And the pain yekusaziva or to remember kubviswa umandara. Panotaura vamwe kuti ini umandara wangu hwakabva kudai, I can't relate because I don't even remember. I think this is something every woman should be able to cherish, but I was robbed of that moment. And recently, auntie, I've been dating this guy and munhu akafanana sekuru. Like they look similar. Vakafanana, even though isiri hama, I know this is very weird, but it gives me comfort. I don't know if it's comfort. I don't know what is happening with me. All right, kuna ID. This is heartbreaking. I'm very sorry for what you went through. But unfortunately, because you sent this as an audio, ndokumbira kuti munditumire message mungoti hi, so that I give you to the relevant person who's going to help you. And you need to talk to someone. You need professional help to help you with this. Ndochekutanga. Pakanotaurwa nyaya, gogo varipo, gogo vakati, de makandiudza ndaikurovai mose muri 2. Parent iri kuudzwa kunzi mwana wenyu at 15 up to 20 airepa a 6-year-old grade 1. Saka maizotora mukomana form 3 negrade 1 movarova.
Maparents, ngatidzidzei kuziya chokwadi kuti vana venyu munofunga kuti vari innocent, they are not innocent. Kana munhu mwana wako avictimize munhu, dzidzai kungoaccepta reality. I know of a lot of parents vanorambira vana vavo, munorambira vana venyu, munovagwira. Ndiyo attitude iri kuburitswa pana gogo apa. Gogo is saying ndaizokurovai muri 2. Havasi kuacknowledge kuti mwana wavo akakanganisa, because vana venyu munofunga kuti vari innocent, vanorura zvikara. Kana mwana wako akanzi aita chakati, ingoaccepta, uapologize. Because hanzi if you do not teach your child, ukasatsiura mwana wako iwe personally, inda is going to do that on your behalf. Dzichazvita kujere. Ndakuchitaurira munhu wese, mukadzidza kusatsiura vana venyu, inda dziri kujere uko. Mujere munozoramba makaita here moti zvitoilet svosvo, pamune makawanda vanoitawo vachingoitawo ipapo, wakavata pasite nenda dzichiruma machira acho anonhuhwa rifugike jera racho. Ndo zvichaita inda dzichadzidzisa vana venyu life. Because imi maparents, if you are too overprotective of your children, vana venyu masaints, ngatizviregei izvozvo. Hanzi munyika isingaperi kune guta dzvene. Ndasiregai mbokuparidzirai. Munoizerenza kuti munyika isingaperi kune guta dzvene. Kune guta dzvene munyika isingaperi. It's an eternal. Hanzi time yavo vanoiverenga vachiti from eternity past, eternity present, eternity future. Havana zvekuti next week, next month. Zuva hariviri. Zuva harizomboviri. And they don't count time in years. It's a beautiful place. Hatiti kuti happy first year, happy second year, no. Kuzienda na kuenda zimudhadhadha vasikana. Makambozviona kuti zvakadaro. Ndo nyika yatiri kuenda. There's a very beautiful land. Hanzi akuzomwari achapukuta masodzi. Akuzombofi kufa nekuchema. It's a beautiful land up there. Chose tinoshuvira kuenda kunyika yakanaka zvakadaro. Asi tisati taenda, the reality is tinogara pano paearth. Here we count time by years. Pano tinodi we count time by years. Ende hanzi munhu akapuwa izvezvi makore doko kunana wainza naMethusela vakararama 900. Zvino isi takurarama 75 maximum. Asi ndonge accident yakupotsa parodi nezvimwe zvigwere zviri kungouya. Mozvona takurarama mazuva edu hanzi mashoma. One certain thing is you're going to leave this earth, whether we like it or not. Saka ndiri kungoti kuvanhu vose vanogara out of the continent. Munguva zvantaura. If you live out of the continent, especially vanhu veku-UAE, ndakakumirirai. Because vanhu veku-UK, I don't want to lie, they've been taking this policy. Vanhu veku-UAE makawanda maZimbabwe ndariko kubati makanyonyara. Ndokumbirawo kuti while we are still on this earth where we count time by years, you need diaspora insurance. Because you don't know when will your years end. It's very unfortunate that we don't know kuti anopera rini. Haudziwi zvafanira mukaka unodiwa wakatogwa sell by 20 December. Zvino isu hatina expiry date. Asi riripo harina kunyongwa asi tinaro. Mabereki venyu vanaro, masiblings venyu vanaro. Ende totarisa kwamuri, we look up to you because ndimi mune mari. Saka ndiri kuti munhu ngaarongeke. Diaspora insurance yakakumirirai. Thank you with this platform that allows us to learn as well as opening up. Nokuti zvinonzi healing start the moment you decide to open up. Nangoti ndiyo nyaya yangu chitupa vigai tete. The story is long, but ndichauya nepart 2. I'm a woman ari late 20s. Ndakakura upenyu hwairadza. Tairarama nemaricho kuti tidye, tipfeke, tiende kuchikoro. Amai vaitikurudzira kuenda kuchikoro vachiti dzidzo ndiyo nhaka yeupenyu. Taitoenda kumaricho tese semhuri kubva kuna baba kuitira kuseva chikafu. Taizodya pamba manheru. Taisatakura mabhuku. Ndakagara nevabereki vangu kusvika ndapedza grade 7. Ndakazoenda kunogara namai nini, mukadzi womunin'ina wababa vangu. Semunhu aiva ajaira nhamo, ndakaona upenyu hwakanaka chose. Kwaidyiwa rice, kuchinwa drink, kwaisu taizvionera kumaricho. Kuti ndiende form 1 wakava mutsudzururu. Neudiki ndaisazviona kuti namai nini vaisandida. Vamwe vakavhura zvikoro, ini ndakapedza mwedzi ndisingaendi kuchikoro nokuti paive pasina uniform.
kana bhuku zvaro. Ndakazoonekwa namamwe amai guru ndichichera mvura, ndiwo vakazoona sketi yavo kuti ndikwane nokundipa blouse rewhite nemabhuku. Vakati enda kuchikoro. Namo haina kupera, semunhu aiziva chinangwa changu, ndaienda kuchikoro with my skirt in a vent neblouse. Kana kukendenga, vamwe vana vakachena, munongoziva kuti kana muchitanga form 1 munhu wese anenge ane new uniform. Chikoro ndaidambura kunyange kwandaichengetwa zvinhu zvaive zvisina kumira mushe, asi ndakaramba ndakabatira mupendero wehanzu dzaJesu. Ndakazodhambiwa namainini vaya ndichipomerwa mhosva gumi nefararira, hanzi handichengeteki, wenhamo haana anomuda. Ndakazoenda kunogara navamwe mai guru kusvika ndapedza form 4. Ndakapasa zvaidadisa, ndikati I want to break the curse yemufamily medu. Hapaina aiva akambopasawo form 4 dzinza rose. Ndini ndakaita wekutanga, iyeni mushorewa. Saka ndakati ndinoda kuenderera mberi kuA level. Mai vakati mari ndoiwanepi? Ndakati God will provide. I went kuA level, but zvaive zvakarema. Ndingati ndakadzidza 1 term chete, pamwe pese kwaiva kudzingwa after kudzingwa. Ndainoswera kumaraini weekend ndichitora manotsi ndozoverenga. Ndakazonyora A level iya ndokubuda nemapoints ari nani, semunhu aisaenda kuchikoro most of the times. Ndakatanga kushanda, ndaishandira mamwe amai, ndaishanda double, asi mari yandaipiwa yaisashanda. Ndaipiwa $40. Ndaishanda mumba zvese nekusaluni. Ndaisiya ndapedza basa remumba ndoenda kusaluni. By 5 am ndenge ndatowa kusaluni. Ndakashanda mwedzi umwe chete ndokusiya, ndokuenda kunoshanda mumba. Baba vepamba pandaishanda vakazengopota vachindibata mazamu. Ndakasiyazve ndokuwana remushopu. All along I was trying to raise money kuti ndinotora results angu A level, nokuti ndaive ndisina kumatora up ahead to help my parents. Upenyu uhu ndakazounganidza tumari ndokutora passport ndinoyo Tande ndakananga Joni. Ndakasvika ndikagara 2 months no basa. Vepandaigara vakatanga kukomplena vakuti hatiiti half mari yechikafu. Zvisinei, Mwari akadaira ndokuzowana basa. Ndakashanda kusvika ndatora results angu A level. That was 2019. After 3 years of suffering, up I had 4 siblings. Ndaibetserana navabereki kuendesa kuchikoro. Someone told me about scholarship yekuChina. Ndakaudza vabereki vakatengesa mombe kuti pamwe zvingaita. I did all the medicals, ma-TB and all, but mari yakangodyiwa zvikatova $2,000 nandakaunganidza neyakawedzerwa navabereki vangu. I fell into depression, and pandakabuda I met this guy. Ndikamuudza my life. Unongozivawo kana wave murudo, the guy promised kundiendesa kuchikoro. He did, but COVID came. Ndobva zvavharana. Mind you tete, all along ndaingoapply nursing since 2017 until today. Mari dzekudhisa dzichingobudiswa. Dude rakazongoti ngatigare tese since muCovid. Taisashanda, takatanga kugara tese from 2021. Mufirst akazonorora. Ndopakatangira marriage problem tete. Mind you, I was the breadwinner kumba vaitotarisa ini. Munhu haana kutambirika. Mimba ikati handiwiko. 2021 yakapera, 2022 ikapera. Ndakazenge zvinondotukwa nehama dzemurume zvikanzi kakaoresa chibereko nekubvisa mimba. Uko kumba vaingoti antu wakada marriage imboitai. Ndakaramba ndakabatirira pahanzi yaJesu. My little sister angu vakatiza nhamo kumba ndokuenda kuvarume vese vari vatatu kusara 1. Vabereki pointed all this on me because I was a bad example. Vakanodzoka ikoko nevana kuvarume ndokusira mai vana kwakuenda kumabasa, vamwe kumabhawa. Indakazokomborerwa nemwana gore rino. Haya, upenyu hwakaoma chokwadi. Musakanga makutora maStarlink. Kana kuri vanhu vandisandamboona nekugweru muri vanhu vakaita sei. Hakuna kana 1 maStarlink ari kuiswa navanhu vekuHarare nekugwera hakudiwi internet. Imi quite seat of progress, hakuna progress guru handisi kuiona. Because vanhu ava veFABSA they are based in Gweru, but their clients are in Harare. Imagine. Ai man. Alright, anyway guys, talk to you next rakanaka. Mwana kuitire zvakanaka ndafanira kuendesa vana kuchikoro. Imi vanonyora my exam time is 6:45. Tati bata jomwe muromo kuti tikuposterei muchitsvaira pamwe mutsvaira paya mudzimba makaterera muri kumabasa makaterera pane kuti ndizouploada kumapasiporo. Saka tinokutendai nekuteerera kwamaita. Mwari kuitire zvakanaka, tichadzoka zvakare neTuesday. Bye bye.